Hallo mama. Yes muchembere. Eh ndibaba wa D zviri sei? Mushe mama ko ndaona missed call ka ndikati ah ko muchembere hey sorry muchembere sorry ndakanonoka kupika foni zviri sei mama? Eh. Oh hamusina mapiritsi enyu eBP. Okay okay alright alright ndazvinzwa muchembere ndinogadzirisa ipapo. Ndogadzirisa. Chimwe chii? Oh. Haa regai ndione hayi kagirosari kako ndinomhanya mhanya ndinofambira nyaya dzacho mama. Asi chekudya izvozvo izvi muchimbori nacho here chikafu chacho? Ehe aiwa ka ndokuti makabereka zve mama tiri kuno kudhorobha ndinokusotai. Ndinokusotai muchembere aiwa ndinototi zvinhu izvozvo zviuye. Wo mari yemukomana wemombe. Ehe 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 ndino alright alright eh, ndizvozvo mucheme ndosaka makatibereka ka mama. Don't worry hazvina kumbowanda mama zvinhu zvamataura zvishoma chaizvo izvi. Ehe. Ah, ora. Menge makakwereta ani futi? Mari. Alright, alright. Aiwa ndinotumira ndino inouya zvinouya zvese mama zvinouya. Alright muchembere ndanzwa ndanzwa alright. Ah. Ah, ya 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 ya. Ah, ndimuchembere uyu maidi. Ah. Saka Sorry, noise. Hello mama. Munofara here sambiri? Ah, tinofara kuri sei kumba? Ah, kana kuchifara kuno tiri right. Ah, misikadzwa tuwazukuru twacho. Ah. Ah. Ko hamuna kutaura neiko mama kuti hamuna chikafu maakutotaura nekuti ndafona ipapa. Hachisviki. Ah, saka kana chisingachatosvitsi wiki wacho regai titoita plan nditaure nababa D. Aiwa ah, hamufanhi kudaro mama kugara musina chikafu zvekuti chikafu chasara hachitombosviki newiki nezvinhu zvakaoma kudai mokutadza kuva nechikafu mumba. Ko mapiritsi? Ah, asi mama munombodaro neiko imi? Ati munotaura here at least zvinhu toorganiza kuno zvinhu zvouya. Ah, ah alright. Ah, ndosaka tiripo zve regai ndimhanye mhanye tione zvisvike mangwana kana kuti nhasi chikafu nemapiritsi nechifuti chamataura. Mukoma memombe 2 months. Horaiti, saka ndichaorganiza kuti yemwedzi yadarika wacho nemwedzi uno neuyu uyu wacho ndikutumire nhasi kana kuti mangwana. Horaiti mama. Horaiti. E, ndicha ndicha ndaisa munhu wandokwanisa kutumira dzimwe dzenguva pamwe kuzomubatisa mari kunonetsa ndinokwanisa kuzokuisirai painbox. Horaiti mama. Haa ndinovafarisa vatori pasaiti. Horaiti it's okay aiwa zvinosvika mangwana garirai paroad. Horaiti mazvita. Ndibaba ava. Horaiti inzwa zvemaidii. Eh, ndoda kumbondotenga mapiritsi amuchembera andonzwa ndichidaira kopa aya eh. eh, ndaona missed call ndi ndi mama wafona eh. wataura kuti hawasina mapiritsi awo ebp saka ndinge ndikuti ndibva ndatongosota ndobva ndangogadzirisa ndongodai dai mm. nemari yetinge tinayo imwe yaya taida kuti futi unge wari kutaura futi zvakawanda wanda chikafu hawasina muchembere e, ah, saka zvatonaka kana izvezvi izvi maakutoratidza kuti maakubuda chibvai mabatanidza ava ndimama futi vanga watofona Vava vari kutaura futi nyaya yemapiritsi avo eshuga nenyaya yegrocery vava kuti handisina nechikafu. Maiti mari yacho inokwana here manje tikaita ngefanika tiri kurwisana kudaro? Ini handichamboziva but kuti mari yatinayo iri kuda kungotumirwa kuna mama weuko. Ko inini vangu vafona ava ndatoti tiri kutumira mangwana. Toita chinhu mbichana mbichana zvenai maiti. Handiti tikambotumira muchembere wataura kuti mapiritsi eBP. Tozoendazve tozotumira mapiritsi eshuga futi ani manzwa vachiti mapiritsi eshuga apera plus chikafu ah, zvitori nane kufa nebp pane kufa nenzara ah, baba maidi iwe ka iwe ka ah, shuwa mai vangu vanoshaya chikafu baba d tichitumira munhu ane bp hake ane bp zvitori nane bp at least akaguta haizonyanyi kudonhedza. Auna unzwa ndichitaura namama here? Kwene munoona Munonzwa ndichitaurwawo namai wangu here apa? Saka chikafu chacho ura totumirani manje kana uchinge wakuda. Aone mama watotaura kuti chikafu chacho hawasinawo. Ndio zvakafanana ipapa watotiwo chikafu chacho hapasina mapiritsi mukomana ane 2 months asati apuwa mari. Yemukomana. Aiwa uri chindiudza mai D toita sei tikurwisana here apa? Hapana kurwisana iwe baba D wakazvarwa iwewe. Ini ndakazvarwa ini. Saka zvakutenge iwewe ndiwo wakazvarwa ndiwo wakatakurirwa 12 months mudumbu ndiwo wakaitwa labor pain iri times 7 kudarika yangu namai wangu ini. Alright, unoziva here mai D kuti iwewe ndobva unofara here ukanzwa kuti muchembere adonha kumusha uko neBP? Ko imi munofara here mukanzwa kuti muchembere wadonha nenzara zvese neshuga plus kurohwa nemukomana wemombe we 2 months uyu? Munofara here kunzwa kuti vadonha nenzara? Kunoku tichidya mafidlongo tichitumira kumusha uku mai wangu wodonha nenzara kunoku. Saka saka uri kundirwisa uri saka unoda ndichiite sei manje nini? Saka ndochiita sei? Ini handizoziwo but mangu zvinzwawo ndareceivawo koi. Ah. Saka mukabuda muchidaro kuita kunge hameno hameno kana muri unotenga tengai zvinhu by two. Hapana usina kuberekwa baba badi. Takaberekwa ma 9 months 9 months tese. Yenyu yakutenge zviri hameno zviri so special kudarika zvewamwe. Kana zvanetsa hakuna anoendeserwa. Zvozvo.